Kuna hii mlita sewe. Neje. Mungu ina sheti angasenda isa. Ndeko. Aiwa mvunga mutolera afuka nchita nemzvanaka. Saka ndifukidzo kaina sheti muri mwangiri neweyo. Andima isera. Madi umbochifunga pekutanga kuti muda ko ainai muri pisa kana imi. Handi wakati ndo hama dhamini ndinda mshani saka ndakuita kabasa. Aiwa kana imi musaya ngware badose ukumete aiwa. Aiwa ngasadara ndi mukutsvaga pamuromo ina ndine zvokutaura. Iwewe. Eshito ndera kweli. Aiwa kandinda isi apa nditi ndichenda kutole ndikudzoka makwa ina muri kuyaina. Saka zvine basa rei. Aiwa madi kumbo aina zvimwe. Madi kuzviita ngwese makatanga rinzula utangoita basa. Aiwa kana imi. Aiwa kana imi usaima. Iwe ukabona basa usaima. Ndawa sikumbo kushufurufusha. Magakoni waiwa uzai. Indada kugaisa magakoni. Aiwa uzai kana imi. Aiwa ngwese kana imi. Ndomondi aina kupita. Aiwa ndinda isi apa. Aiwa kaimani ona ina apa zvamangubvunza ndezvimwe maiona hebe apa saka makuya ainasi kubva ndasanda chipinda bedroom mangu zvakaita zare zvotokarira mubedroom mangu ndakanorara kana kushifarira inasa kukona muno buda muno aiwa chindibutizvozozvitaura ndiye murume wangu aiwa ndiye murume wedu itaro ndiye murume wedu makatanga rini kumaini alright anditiwo kachitakura chirekuita basa riri aiwa kana udatanga kuita nhasi sei makuda kungwarira sei makuda kuita zvinhu zvamamusingaita hembe siya naini kanachabarura hembe kanaini uchandidonhera pa ukatsoka musana aiwa naimete mchiko naimi chiko ndinati aina kanaime ndati chivano chako chitendichi akaita zvangu chi anzi wangu ndasvika matongoti anzi vachiombera vachitamusoro wachikuomberere ndikati musanaro tigoteerera zakunditava kunyepa sebe ungaita zvangu chi ndopandavati inini musadaro kwamukuzviita zvanzi uya kunotiwirira nedo zvinopanoita Barika unomamegwerewo ndinawo iwe chano chaona chitendekeichi ona tiretani akaita senei mangu achidetamba vachitavanzi tinoda kuti asasimudze musoro panopamba saka iwe udakundiroera nyare saka uri kuziva kuti musi wakatara kuti uda kundigadzira uri kuda kuita sewo wakuroera chiriechidezani makonese ngari kukuroera unesvikari kukuroera mangu kabata hembe vakapfugama wakatarisa mumadokero munozazvaitika aiwa musado ndityisidzira kana ndofanira kuvaudza zvinhu dai zvitikamba muno musaka inini ndakuzokurawa manje wazo
Mpete ndo. Mama ndo Maita seyo. Ndinasiya hembe iyi ndachida kuiayina. Andindaziva kuti muda kubuda ndikaisa hembe. Pandasvike ndaona vabata semhembe vakapfugama apa vakati asani madokero. Vachitaurira vachiti hanzi ndinoda kuti asasimudze musoro. Mukwanzwisisa? Pane challenge. Uyezve ini pandati nhaiko sisi chachi zvikanzoya kuno mboedza kundinyekerera nzoya kuno. Ndozvinoitwa Barika tisinofanira kutsikirira varume asi tinofanira kutonga murume ndazvinoitwa Barika. Ndaramba ndikati handidi kudaro. Ndaramba ndikati handidi kudaro. Ndichiunzai hembe ndiendese kumuridzi. Ndakubona munhu wako wakanitsvagiraka. Maine mashanyara. Uyu mwana muroyu. Ndatinyara ndichinoda kutaura. Umaita sei mbengo? Apana zvandaita naite ene hembe yako. Yeo arupengere yeo. Akupenga. Saka ndakupenga. Utiwa. Arikutonyepa yeu. Saka iwo kana usina changoje kana ungasina interest nehembe. Yeo arikuti hembe apa chibuda muno mati kuti aini. Iwo ndobosha kuti aini. What was the point for you to aini hembe kuti muno? Washari mangu. Washari mbaza. Bedroom yewe. Baba wakati mama twese wa. Washari mbaza kuti leo. Wakati ndikukuachira. Ndikukuainira. Ndikukubikira. Ndikukatayo. Saka ndakugadzira nantsika izvo icho. Chino chandakavenga ndichokunongedzera nomukadzi. Wandakabvisira icho ndicho chandakavenga chokunongedzera nomukadzi kana uchikuita voice body langu. Unongoteerera hurera. Ndora unoteerera hurera kuno. Ndora unogara chikoteerera. Maita masi. Ndora unongoteerera hurera. Unoteerera hurera. Ndora unoteerera hurera ko. Alright. Chiro kuti ndozva zvinoita kuna. Ndiro mwana uri nyoka nisabodza kuti uri nyoka kune iso. Ukazodipara dzakama. It's no longer safe. I'm passing safe. I can't see one. Chokwadi ndafunga ndikati simsadara. Isa kusipe. Bedroom one. Ayo dai mato ipisa dead. Iwo unataka kunitsa bana. Uziza. Kuti kushiba. Ndekwangu. Angu. Siburi. Iyo chakula nyamuti zuri. Wazo. Yeye unombotere kuti chakuro. Unishunguriza bara kubereka. Kuberengera. Azobwera to nani kuzobereka. Kumushata kwa chata. Ende tichata kuti kuende kumushaka ndichokuti ndikangonobhalira rora rayo ndopacha nyazona kuti iyo ati official marriage kwambi. Because unitone problem chacha. Haungagara kuondokwiza voice, unokwiza voice. Wandinongeza ndichokune. Iyo wakati mapa munhu akanobvisana mara ndinongeza chikone. Ndimwana wakeni. Ndokatanga nditi ndokatidziza ndite izvozvo nasi munhu anodaro ndokatidziza ndite izvozvo nditicha unomira kuti chake chiwo unomira kuti chake chi chichazonamasiri nashura chichaudonedza pasi kanadonedza chabepi chabva muhembe meni ndakapika trousi vakapika trousi ko ichi chabvepi ndati chaudonedza chichii apana chanadonedza ichi chabva muhembe meni chabva muhembe meni panaiteti maona chiyapo chabva kupi chinicho sadaro munokuwadzwa imi kuti zvimushonga saka hapana kuti kana ndichitaura saka kutaura kuti noise yauri kuita nesheti iyi uri kutoitira kuti ukwanise kuisa mushonga muhembe mako wakatanga rini kuita zvemasoweyo wakatanga rini zvemasoweyo ndipindure mani wakamboichayapano ndati ini ndosera panapa ndati wakatanga rini zvemasoweyo chini chabva kupiti achisi changu chini chame ndechani yewo chini ndechani uri kubvunzani vari kudzidzira kupenga remoti asi mishonga yenyinobvunzaniwo kana kuti iwu achisi changu dhana achisi changu chini inini nyaya dzemushonga wakambodzitaura uze handidi mukadzi anondisimudzira voice padenga kana kusimudza ruoko zvakutaita uchinotasa kutodzika mechi uri bhuru uri bhuru repanapa iwo last time wakataura iwo kuti uda kuuraya iwo uda kumuta uda kuroya iwo apana sunungana wakwambuti tekiteki uda kumurowa unomuroverechi ndichitaura chokwadi kumunhu tokunyeraka chokwadi chakanaka taura chokwadi munyadzesa kana chokwadi ivanonditaurero